Ndamuka muna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera. Gonyeti! Yo Gonyeti! Nene Gonyeti chiri yo kumana. Mukadzi uyu ndakamuwana nani kuna Mwari wangu. Twende tiyezi ndine mbudzi wakadai here pano. Ndoita sei kuna iwe kumana. Uri munhu akaita sei? Akaita sei? Newo aunzwe. Kunzoti chii? Inzwa. Wakamira aunzwa mhino dzanga dzichande aunzwa kagwema kanga nongobuda so. Aunobozvinzwa. Magumbezi ari kuitewo. Magumbezi ari kuite mubabuditsa magumbezi asikaziye ndiani. Asikaziye ndiani kuti unopoza. Asikaziye kuti unobvinza ndiani. Twende tiyezese hawaziye kuti unobvinza. Unofana hawaziye kuti unobuda mvura pese pauri uchifamba kana kukosora. Unofamba uchinhuhwa ndiani. Uri kachikotokoto kuti kari uko toziva kuti kachikotokoto kari fuura. Asikaziye ndiani. Magumbezi ari kuite mubangweni. Tanchiti ndichamayanika kana unapedza utamba. Mudati ndima. Vana vanotoziya ndosaka chikuti maima mvura. Unopoza unobuda mvura ndosaka chinzi maima mvura. Kusadza kuitawo kana makegos. Kungoti tsoro oregedza so. Munhu anongofamba achiita wet pese pauri. Auchade kana zvese zvokubudisa magumbezi. Kuchechi chaiko auchade kuenda kuchechi. Ndenda kuchechi kwacho seiko ndiri mudambudziko rako. Dambudziko rei? Vanouya kuchechi hauye nematambudziko avo. Tichivashandira. Kufamba uchingoita weti munhu mukuru wakaita sei. Baba waita weti. Saka inini ndichatoitawo weti. Bozi mwana wako anoita weti. Iwo waita weti. Mwana atori nanda anoita mbijani. Motion. Sai motion. Ndakapla here kuti. Emotion. Hamuna mutora ndi mwana mudikira masuzo. Ai, vai wewe ngori mukadzi wengozi kumba kwako kwa baba wako uko. Ndikanamata mambo Jesu akatatora mukadzi abviswa pachitanda changa ari apa. Baba wako anga ine chishopu chezvikwambo. Wautoti imhosva yangu inini. Chikwambo chiya chakadzoka chikadambura tsinga yeweti. Wakutora kuti hanzi inini imhosva yangu futi. Buditsa magumbezi. Mire vana vangu. Buditsa magumbezi akaziye ndiani. Buditsa magumbezi. Ndamuka muna sindikuda mafaera